you know, when you're interacting with the council employees, it's actually quite sad that, you know, each and every one of them, so it's quite sad, because even my residents, like from my community, I know Matintara main storage ward 41, but unfortunately, they were kind of unzapana for a fourth time in 5 years. But, so, oh, sorry, that sounds racist. Yeah. So, Jorani Ngova Chita Manje, Kanavazo, we are in our ward, you know, the council employees, my residents are not paying Sirava for one's gratitude. Akawea Chizogazira Road, my residents are not going to be a chipapa chipapa. Vakauya kuzotora marara anopiwa malofe chingwa vanoita sei. And point yandiri kuda kuedza kureza, your worship, ndeyekuti ngatiedzene patinogona. Ndaona pakaitwa manegotiations. Ngatiedzene patinogona as council kupa vashandi vedu chiremerera pavanofamba mukwese kwavanofamba ukoko. Vasava chiseko cheHarare. Iko zvino vakawanda vanonga vachiti zviri nani ndiende kumutare, zviri nani kuchishavani. Because vanenge vachiona kuti mari yavari kutambira muguta guru reHarare haisi kukwana. So ndoda kungoti pamwe town clerk, maybe through the HCD, vangoti udzwa kuti zvakamira sei pama salary, so that vashandi vari kunzwa vanonzwawo kuti aiwa zvishuwa kana mari iri kuya mangwana iri kuuyawo and vachizopedzawo rini kuti munhu angu aite sei aplani. Because most of vashandi vanenge vane ma legal obligations kwavanenge vakatora zvikweretu ikoko. And the next thing muchaona vashandi vari vachidzingwa vachiburitswa zvinhu panze. And anenge ane t-shirt yakanyorwa unonzi ma website akanzi HW, vanhu vanobva vatichi. What ma'am? I'm not sure. And it doesn't make it easier kana government ichipavayo vashandi ma 300 US woenda kwangu inini kumbandikataura mari yandikupa maid yangu lucky enough I was in council kuti pamozotanga kuti vainvestigate, but I know kuti dei vashandi vekancel vakawanda vaitoda kutosenza kumba kwangu. So isusu ngatipei vashandi vedu tiremerera, ndozvandikukumbira. Munoziya vamafume kuti munogara kuchitema meetings now and munoziya kuchema kwavo. Manzwa chairman vagotora vachitaura even vatambi vedu vebhora, vashandi vedu vecouncil vanenge vatori nezvinhu zvavanofanira kuita ukumba. Saka I will just want to find out kuti vachabhadharwa rini and zvichiperawo rini kuti munhu aronge upenyu hwake.